Be still, and know that I am God. Be still, and know that I am God. I am the Lord who will lead thee. I am the Lord who will lead thee. I am the Lord who will lead thee. So be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Haleluya, hama dzinodikana. Regedzai titende Mwari panguva yezuva ranhasi. Ndinogara ndine tsumo yekuti chokwadi hachibve pauchokwadi hwacho, chinoramba chiri chokwadi zvisinei nekuti chagamuchirwa nani kana kuti charega kugamuchirwa nani. Mhuri yeZimbabwe, ndinoda kukukurudzira kuti be still and know that God is God. Mozisi vasvika pagungwa dzvuku, ungano yaIsraeri inotanga kuchema vachiona Farao achitevera. Farao asiri kudzosa, asiri kudzoka kumashure. Jehovha vanotaurira Mozisi vakati, taurira ungano yaIsraeri uti zvanzi naJehovha, be still, be still. Zuva ranhasi izuva resununguro yenyu. Hondo yaFarao iyi nditeerere, hondo yaFarao iyi yamuri kuona nhasi hamuchazoiona zvekare. Iwewe be still. Basa rako iwewe mwana weZimbabwe wakaita. Panapa pana God in action. Pavaiyambuka gungwa dzvuku rakanga rine makilometers kustrecha, pakange pakareba, but vakayambuka vakabata makomo emvura vachiyambuka. Ndinoda kukuudza mhuri yeZimbabwe kuti Mwari vari kuramba vari pachigaro chavo. Ndichikuudza kuti zvakaprofitwa zviri kuzadziswa. Uno mwaka wekuzadziswa kwezvakaprofitwa zvakaonekwa munyika yemweya. Iwewe dzikama, usaite mhirizhonga, usapopote. Israeri akanga akupopota ari pagungwa dzvuku, vachiziva kuti Farao zvaatitevera. Tine mavanga ezvamboko zvatakarohwa nevaranda vaFarao. Tinozviziva kuti takakanya zvidhina nemate kuIjipti. Tinozviziva kuti takazvipisa neuswa kuIjipti. Ndosaka vakatanga kuita mhirizhonga nekupopota. Ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe usapopote. Tinozviziva kuti tine vanhu vana Elvis Nyati vakapiswa vakadzoka kumusha ravadota. Tinozviziva. Tinozviziva kuti vana Mo Blessing Ali vakaurawa, ura hwavo ukaiswa maplastic bag. Tinozviziva. Tinotozviziva kuti musoro wemwanakomana akavigwa tapiwa makore asina musoro. Tinozviziva. Tinozviziva zvizhinji zvakaitika muno munyika yeZimbabwe. But iko zvino Zimbabwe, be still and know that God is God. Ndakukuudza kuti gungwa iri rinoyambukika. Tiri pakati zvezvipekutoyambuka. No matter the outcome, regardless the outcome, New Zimbabwe is definite. Ungatadze kuzvitenda nemamiriro ezvino,
ungatadze kuzvigamuchira nekuti kune vane power, kune vane simba. Bandatumwa naJehovha kuzoprofita kuti New Zimbabwe, it's definite. Be still and know that God is God. God bless you.